dina rasta zvangu muno muzayani muno muti vari kusimbisa ghetto ka. Rega timbo vatanga nokuvabvunza zita ravo kuti vanonzani rasta zita. Smanda and sound. Kuri kuimba racho ka rasta. Ndi the Gaffa, the Juicer, the man from the Jupiter, the Martin Luther King. Rasta ndadzo vachisupporta zvindanzo zvakasimba saka apa. Kudamboti vanoita swanoimba. Ma songe ca freestyle kunge chibaba ka yaman yaman hapana chibaba hatisviki zviri tiriwana isitiriwana hapana chibaba hatisviki pati sauro aiva mukuru wegauro tatochema mhasuro tatopera mhasuro nekuchema sauro ava mahuro vamwanesa kungoti duro duro right gandipo kupaiwo zvandinazvo kapa ya mungoti tione semuno home artistika chipoko ini ndiri chipoko chemutoko woko kumangoma ndino defender kunge sisoko yevi chitima kachibaba ini ndiri chitima chinofamba murima ndiri mhodzi yamasima matsaka chimbomira kunditimba ini ndiri nyeredzi inoverengera umbarume vachibvima ini ndindakakura ndichirima ngwendeza kamndara ngwendeza mndara ngwendeza nai ngwendeza makasimuza mureza kuzengeza matsaka tomageza tovarova nebhemba chemba Rasta mananya arega chingopedza nekuti shamwari karasta shamwari handisina kana mari nai mwari ndanzwa nekurohwa kundari zviri kunzi ndini ndaputsa hari yevi rasta saka makamirira kuti mangoma mumatangarini rasta mangoma ndimatangi ndaatotanga kudhara mangoma saka imi muri kuti mumatanga kumaimba sei kuti muzoita sana chibaba panoda kushandwa mudhara panoda kushandwa pati rufu rwasauro ndo rwakandipa simba kuti gepu riya rinoda kuriplesa saka tiushanda tikave gepu riya riya makanyanya chibaba makanyanya next time chibaba pane ngoma ramuda kuti manyira vaa yaman yakanyanya chibaba mbori manyaika yaman me the Gaffer, the Juicer, the Mentor, the man from the Jupiter, Wayasai King Selassie, Amakhetion, the Martin Luther King. Zimbabwe is under fire, Holy Ghost fire, Mwari weminana, tumirai hosana. Zimbabwe is under fire, Holy Ghost fire, hatisina kana mari, vanoona ndichishanda ndichitsva kamari, nhai yezvamwari zvaita sei, ndaita sei, mabhepi autondikisa, autondomalips, ndavatipsa, ini ndiri titisi, winkisi. Yevi chibaba. Next mangoma riri kuuya. Next week tuenda mustudio kuradio kuplanet ngemakanet chapet yevi blanket spanet.